ehunde. Nyaya yatinayo nhasi panapa yakati omesesei. Zvinonzi Jesu anoporesa mukomana ane tsviyo. Tsviyo munodziziva ka? Asi ndakuti munzwe chimwe chinhu chiri panyaya iyi. Yakaita seimwe nyaya yatakambonzwa yemunhu wakanga asingagoni kutaura nemunhu wakanga usinganzwe. Chinonetsa ndekuti zvinhu izvozvo zviviri zvakakosha chaizvo chaizvo. Ndizvo zvinotibatsira kuti tikwanise kutaura navamwe nokunzwanana navamwe. Hongu pane vamwe vanonzwisisa sign language, zvakanaka izvozvo. Vanenge vasingaoni vasinganzwi zvose. Asi kana tichizviona isusu, kana ukasanzwa wotadza kutaura zvakare, zvakati omei. Zvichida chinhu chakaomesesa ndechekuti munhu haaoni, haagoni zvekutaura. Zvakaomesesa izvozvo. Haaoni, haagoni kutaura. Unganzwa asi ungati tingazive sei kuti wanzwisisa? Anongonzwa izwi chete. Haaoni kuti munhu ari kuita sei. Nekuti vana vanodzidza nekuona nekunzwa. Vanokurumidza vabatanidza zvinhu izvozvo zviviri. Voimitata zvatinenge tichiita izvo. Voteedzera zvatinenge tichiita. Naizvozvo ukatadza kuona, wotadza kutaura. Chinhu chakaoma. Okay, toti unogona kutaura. Asi zvino hauoni, haunzwi zvakare. Chinhu chakaoma. Unodzidza sei? Unotaura navamwe sei? Tsviyo. Chatinoziva kuti tsviyo zvakafanana inowisira pasi handi. Inoti kana munhu aibari anodedera maziso ake hameno zvaanoita. Kuita kunge anotarisa kumusoro-soro. Unenge uchitongoona chewaiti chete chete. Uchiona zvishoma chebhureki chiri kumusoro. Achibvunda. Zvikanzi munhu ane tsviyo munofanirwa kumuisa sei? Chimuti mukanwa. Motsvaga chiri pane rurimi rwake handi. Kana kuti asazvirume rurimi rukabva. Ndozvinotaurwa izvozvo. Ndozvinotaurwa kutsika dzedu. Asi tisingazivi kuti madhokotera anenge achiti chii. Ane nguva tisingaoni munhu ane tsviyo. Kana kuti chirwere icho chaakurapika here? Kana kuti vanhu havachabatwa netsviyo here? Handizivi. Ndane nguva yakawanda chaizvo chaizvo. Ndakapedzisira kunzwa zvetsviyo nokuona zvetsviyo ndokunga ndisati ndasvika kana grade 4 chaipo. Ndopandakapedzisira kuona munhu ane tsviyo. Ndaichiri mudiki chaizvo. Saka ukafunga makore iwawo kuti chirwere chacho chakaita chipi, zvichavariko. Ndichatombogugula ndomboona kuti pane vanhu vane tsviyo here.
chingori chirwere chisina kunaka nekuti chinokuwisira pasi. Unowa usingadi, haumiriri kuwana pakanaka pokuwira, unongodonha chete. Naizvozvo chakashata chaizvo chaizvo, chirwere chakashata chaizvo chaizvo, zvokuti unenge uchida vanhu vanoziva kuti kana zvadaro voita sei. Ungabvumidzwa kuenda kuchikoro zvako, asi vekuchikoro ikoko vanobva vanga vachitoziva kuti kana adaiwo munhu toita sei. Nokuti dzimwe nguva unenge uchitamba kunotambirwa nevana uku, wakadonha vana vakatadza kuziva kuti toita sei nemunhu. Asi hanzi dzinopera zvadzo kana munhu adonha. Anomboti pari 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 zvopera zvazvo. Ndodzandinorangarira kuti tsviyo dzakanga dzakaita. Nhasi uno tine nyaya yetsviyo yatinowana pana Marko 9 kubva pavhesi 14. Yativerengei zvedu. Zvikanzi vakati vasvika kuvadzidzi vakaona vanhu vazhinji zhinji, vakavakomba navanyori vachiita nyaya navo. Pakarepo vazhinji vose vakati vachimuona vakashamiswa kwazvo, vakamhanyira kwaari vakamukwazisa. Akavabvunza achiti, munoita nyaya neiko navo? Mumwe wavazhinji akamupindura akati, mudzidzisi, ndauya kwamuri nomwanakomana wangu ano mweya. Ndauya kwamuri nomwanakomana wangu ano mweya wembeveve. Kwose kwaanomubata anomuisira pasi, achipupuma furo, achigeda geda meno, uye anoonda kwazvo. Ndakataura navadzidzi venyu kuti vabudise, vakasagona. Akavapindura akati, haiwa, rudzi rusingatendi. Ndakagara nemi kusvikira riniko? Ndichakuitai mwoyo murefu kusvikira riniko? Uyai naye kwandiri. Vakauya naye kwaari akati achimuona. Pakarepo mweya ukamubvundisa, akawira pasi, akakunguruka, achipupuma furo. Zvino akabvunza baba vake akati, yava nguva yakadiniko kubvira izvozvo zvichimuwira? Akati kubva pauduku hwake. Kazhinji wakamuitira mumoto kana mumvura kumuparadza. Asi kana muchigona kuita chinhu mutinzwire tsitsi mutibatsire. Akati kwaari, kana iwe uchigona kutenda zvose zvingaitika kuna anotenda. Pakarepo baba vomwana vakachema vachiti, ndinotenda, ndibatsirei pakusatenda kwangu. Jesu akati achiona vanhu vazhinji vachimhanyirana pamwe chete, akarayira mweya wakaipa akati kwauri, iwe mweya wembeveve nematsi, ndinokurayira kuti ubve maari. Urege kupindazve maari. Ukadanidzira ukamubvundisa zvikuru, ukabata, ukabuda, akafanana nomunhu akafa. Nokudaro vazhinji vakati afa. Asi Jesu akabata ruoko rwake akamusimudza. Iye akasimuka. Zvino akati apinda mumba, vadzidzi vake vakamubvunza vari voga vachiti, isu takanga tisingagone neiko kubudisa? Akati kwavari, rudzi urwu harungatongobudi asi nokunyengetera. Amen. Amen. Inyaya yakareba chaizvo chaizvo. Chidzidzo chakareba. Amen. Rangarirai kuti kutanga kwenyaya iyi tinenge tichinzwa kunzi Jesu akanga akwira kumugomo kwaakanobwinya
wakasangana nani naMozisi naEriya, zvikanzi vakava pasi pegore zvichida pamwe chete navadzidzi vavo Johani naJakobho naPeturu, iye wamunoti Simon Peter. Ndivo vakaona zvichiitiko ichi zvekuti Jesu akasangana naMozisi naEriya, Elijah. Pane mamwe mabhuku anoti vakanga vachitaura zvokukwira kwake kana kuti zvokupera kwokuparidza kwake nokukwira kwake. Asi pano havadaro zvavo. Kutoona kuti zvinotaurwa here? Pano zvinongonzi vaitaurirana naJesu panyaya yekubwinya inonzi nechirungu transfiguration. Zvichida tingataura kuti Kristu wakashanduka, wakava saEriya, wakava saMozisi. Tikati iye Kristu ndiye zvinhu zviviri izvi zvakabatana. Izvozvo zviviri zvinototiudza kuti kutenda, kukwana kwokutenda, kutenda kwokuita murayiro, kutenda kwokunzwa nokunzwisisa zvinenge zvarayirwa navaprofita. Maona, vaprofita vanodudzira murayiro, vanodzosera vanhu kumurayiro. Kuda kwaMwari ndomurayiro. Makanzwa Pauro achiti murayiro hauponesi, asi unoisa kuna Jesu ndokuti tipone. Murayiro pachawo hauponesi, ndozvaakataura. Nekuti isu nyama yedu yakaita sei? Tiri vanhu venyama, hatigone kukunda nyama toga. Asi muna Jesu, nesimba ratinowana muna Jesu, tinenge tava vomweya nekuti tinobhabhatidzwa maari nomweya. Naizvozvo tinokwanisa kukunda nyama nokuteedzera mweya. Zvichidazvo tinenge tave murayiro mweya, asi tinoutora panyama. Takautora panyama dzimwe nguva tinokanganisa, rekudza ndiri kudai, chinhu chakanaka chaizvo chaizvo kuti nyama yako inge iri pasi pemurayiro. Asi tinonzwawo Jesu unotaura pamusoro pavaFarisi vaichengetedza tsika dzavakuru vavo pane kuchengetedza shoko raMwari. Vainyanyokudza tsika dzavo vachisendeka shoko raMwari, vachiita mirayiro yavo yavanhu kwete yaMwari. Tinonzwawo Jesu achiti chinopinda mumunhu hachisvibise munhu, asi chinobuda maari ndochinosvibisa. Zvikanzi munobuda mifungo yakaipa noupombwe nezvimwe zvinhu zvose izvo, kunyengera. Nekuti usati waita chinhu dzimwe nguva unotanga wazvifunga. Pamunozomba kuzonzi musabe, musauraye,
musapombe, musareve nhema, musave neruchivo. Chinhu chaunenge watombotanga wambofunga pamusoro pazvo usati waita. Naizvozvo kusakudza Mwari chinhu chaunenge wafunga nacho. Mazviona macho. Kristu akatibhabhatidza nomweya kuti tiite zvinhu zvomweya. Vachiburuka mugomo imomo, vakasvika pane vamwe vadzidzi vachitambudzika nokuedza kubuditsa dhimoni. Kukundikana kwavakaita pakubuditsa dhimoni kwakakonzera kuti paite mhomho itange kuita ruzha nekunetsana navo. Kuti sei muchizviti muri vadzidzi vaKristu musingagone kuita zvinhu izvi? Munonyengera. Ishe wenyu anogona kubuditsa mweya yakaipa. Nenguva iya makauya mudzimba dzedu muchirapa vanhu, muchibuditsa mweya yakaipa, muchidzidzisa nesimba. Ko zvino munotadza sei nhasi kuita chinhu chimwe chetezvo? Chii chaitika? Muchiri kutenda here? Maiita here nemapipi panguva iya? Maiita here nesimba ren'anga dzeIjipita? Zvikanzi n'anga dzeIjipita dzaiita nei? Nehuroyi hwadzo. Varoyi variko, tinofamba navo mazuva ose, vari pakati pedu. Vakazvitora kun'anga izvo. Pane Mashaya. Ndinozivawo mumwe wanga ane shavi reungochana, shavi rokuba, shavi reuroyi, shavi reupombwe. Mashavi iwawa. Shavi rekunyepa. Muri kuzvinzwa? Mweya yakadaro yakagara pamunhu wani akapfuma nezvinhu zvose izvozvo zvenyika. Muri kuzvinzwa? Zvinhu zvenyika izvo zvokuti akakwanisa kuzvishandisa panyika unobudirira zvisingaiti nekuti une mashavi azvo. Muri kuona? Ndokwatinoti kuromba chaiko chaiko. Munhu wakaromba namashavi. Kana vakadziwo vanomuda, asi nedzimwe nguva mashavi enyu anofumurwa. Panokwanisa kungoitika chinhu chinokufumurai, vanhu vakamboita sokukuvengai mbichana. Munenge motoda kunosvika pane vanhu vamusingazivi, movabata kumeso. Asi varoyi vanozivana nevamwe varume, naizvozvo havapatsurani. Vanoramba vari dependent on each other. Zvikanzi vanongoerekana vaungana pamwe chete. Vakatadza kubuditsa mweya une tsvina. Mweya wetsvina wakanga uri mukomana uyu vakatadza kuubuditsa. Nguva iya yavakapuhwa simba naKristu, zvaakavagovera simba rake, vakaita minana. Zvichidai Jesu akanga anawo panguva iyoyo, vangadai vakaita munana iwo.
asi nokuda kuti wakanga wambosuduruka uchimbonoitawo zvinhu nomweya wake wakanga wasuduruka kuna vanhu, chinotirakidza kuti vakanga vasino kutenda. Vakanga vasina kutenda kwomurayiro, kwokuziva nokuita murayiro. Vakanga vasina kutenda kwomweya. Naizvozvo paakanga atovakurira, vanyori navafarisi navamwe vakanga vatoona mukana wokuvatsoropodza nokuvatuka. Naizvozvo pakanga pakafanira kubuda mheremhere. Naizvozvo zvaitotukisawo kana naJesu wacho. Vanga varipo vanga vachitotukawo kana naJesu wacho. Kunzi munozviti muri vadzidzi vaJesu, tarirai tinombokuudzai kuti Jesu wamunoteererawo hamufanirwi kunge muchimuteerera. Mweya wetsvina. Ndinowanzofara kana mweya yetsvina ichibuda muvanhu. Wakazvizora zvishoma, wakasida kuzvirakidza nesimba, unonzwa mweya wetsvina wakubuda muvanhu. Vanhu ivava vatomboziva kuti vari kuzvinyadza noupagani hwavo, nouroyi hwavo, nemweya yetsvina iri mavari. Havatombozviziva kana vakarivara zvisingati. Vanenge vachitoti vakunda, vasingazivi kuti aiwa tada kuti tibuditse mweya yetsvina iri mamuri tiizive kuti yakamira sei. Maona zvasiyana neizvezvi. Zvichida zvakafanana nekuti zvichida dai ndiripo ndasingagoni kubudisa mweya wetsvina. Isimba rinobva kuna Mwari. Asi ndinotenda kuti nokunyengeterera munhu mweya iwo unokwanisa kubuda. Ndingatadze kuisa ruoko rwangu pamusoro paari ndakati tsiura mweya kuti ubude, kushayika kwesimba. Asi nokunyengetera nokukumbirira kuna Mwari, mweya iwo unokwanisa kubuda. Izvo ndinotenda maari mazviri kuti ndokwanisa kuzviita. Ndakambozviita kakawanda. Kuva semuprofita fange zvinoita vamwe handina simba iro. Asi handidi kushayisa Mwari simba rekuti nditi handikwanise zvinhu izvozvo, iye Mwari achiti unokwanisa kuzviita. Naizvozvo kutenda kwangu kunenge kuri kushoma. Ndoda kuita zvinhu ndakavanda panze pokuti ndiite pachena. Zvikanzi vaya vakanga vachiedza kubudisa mweya yetsvina vakatizwa navanhu, vanhu vakamhanyira kuna Jesu zvavakamuona achiburuka mugwa. Jesu akatondobvunza vanhu vaya kuti ko imi muri kutaurana nei navanhu ava muchiita ruzha? Baba vemwana vakataura pamusoro pemwanakomana wake wakanga une zvirwere zvezvipusha, wakanga une tsvina. Zvikanzi ini ndanga ndauya kwamuri nomwana wangu ano mweya wembeveve. Mbeveve munhu asingagoni kutaura. Muri kuzvinzwa? Hanzi ano mweya wembeveve. Kwose kwaanomubata unomuisira pasi, achipupuma furo, achigeda-geda meno, uye anoonda kwazvo.
muri kuzonzwa kare. Asi tisati taenda mberi ipapo, tinoda kuti dzokerei shure muchana tione zvanga zvichiitika Kristu paakanga achidzika mugungwa. Ruzha rwakanga rwuri ipapo. Zvinotidzidzisa chimwe chete. Kana pasina Kristu, kereke yedu yafanana neyevaFarisi nevaSadhusi. Kereke yedu haina simba. Kushayikwa kwaKristu nokukwira kwake zvakasiya kereke isina simba, kusvikira Mweya Mutsvene achizouya achigara pavari wadurura. Naizvozvo kereke ikashaya Mweya Mutsvene, izvi ndizvo zvinoitika izvo. Ikereke isina simba. Wakaipa unoidherera, unopinda mairi nokuibvongodza bvongodza. Ava vari kushaya kunamatira munhu, kana vari kushaya kubuditsa dhimoni, dhimoni riri kuramba. Ava vanenge vachituka vamwe vaFarisi navanyori navamwe vakanga varipo, vari kudedzera vachituka, vachisvora, vachitaura kuti havana simba. Ava vari kuedza kubuditsa mweya uya. Maona zviri kuitika apa. Vari kutuka ava havasi kuda kuti mweya ubude. Vatori kusaidi kwedhimoni iroro. Ava vakurwisana nezvinhu zviviri: kurwisana nevari kutuka nokurwisana nedhimoni. Panze pokuti vatenderedze Satani, Satani ndiye avatenderedza manje. Vanoda kuita zvinhu zviviri pachinhu chimwe chete. Uri kunzwa manzwi edhimoni, apa uri kuita sei? Uda kuedza kubuditsa mweya wedhimoni. Zvinokukanganisa. Wakatadza kukonzentreta pane basa rawanga uchifanira kuita chairo. Unofanira kunge watodhisimisa zvose zvinenge zvichitaurwa navanhu, zvose zvinenge zvichitaurwa nedhimoni kuti uribuditse. Iro harina simba pamusoro pako, harikuudze zvokuita, harikutsiure, harikutuke. Iwewe ndiwe unofanirwa kutsiura nekutuka dhimoni. Ndizvo zvaunofanirwa kunge uchiita izvozvo. Apa vakakundwa nedhimoni. Vakanga vaunganirwa, ndingati vakanga vaunganirwa naSatani. Waedza nepose kudhisitebha kuti vasakonzentrete. Apa vari kurwisana nemweya wetsvina. Vakakundwa. Zvichidaro Jesu akati nonokei kuuya, aiwana varobwa. Aiwana varobwa navanyori navaFarisi. Zvinzi imi munotenda nhema, munonyepa. Vanenge vaona mukana wacho, vatombokukundai panzwiso, vakuda kuita zvokukurovai. Amen. Zvisinei, tati isu unofanira kunyaradza dhimoni, woita basa. Kana iro richidanira, usariteerere. Ita basa ravari kuita, rokubuditsa mweya, uchiritsiura nesimba. Usateerere zviri kutaurwa naro, ramba uchitsiura, nokuti rinonyepa dhimoni. Rinonyepa. Ringada kukukanganisa mupfungwa. Kana wakanganisika mupfungwa, hausisino simba. Wakuteerera iro, rakakubata, rakakudzipa, rakakuuraya.
kusatenda. Chii chimwe chingaitwa nedhimoni chingatitadzise kuti tiri kudii? Dhimoni rinonyepa, rinotaura zvinhu zveupenyu hwako kuti riwane mukana wokuti iwe uriteerere. Kana wariteerera manje, wakushushikana mupfungwa nomumwoyo, iro ratowana mukana. Ndo raakudhikiteta manje, ndo raakutungamirira iwe uchiteerera. Kana zvadaro so, waapa dhenja chaiyo chaiyo. Zvimwe chetezvo zvinoita varoi, vanokonfyuza nemaimages evanhu vaunoziva, zvokuti kana vachiuya kuhope vanoita sei? Vanokurakidza vanhu vaunoziva zvichida kunyange navanofarira, asi pakupedzisira unopedzisira waona kuti ndanani varipo. Haungatombotadza kuona zviso zvevaroi ivavo. Iwe wanga uchiti ndimai vako kana kuti baba vako vauri kurota vachiti ita chimwe chinhu, iwe woteerera, wobvuma, wozoona ai varoi vari kuseri kwazvo. Vanenge vakumhanyidzira kuti vakupedzise. Wakavapa mukana, usavape mukana, vatsiure. Usateerera madhimoni, ramba uchishinga kuritsiura nekuribudisa. Tikidze tinzwa kuti murume anoti chii kuna Jesu. Kanzi kwose kwaunomubata unomuisira pasi, achipupuma furo, achigeda-geda meno, uye anoonda kwazvo. Takambotaura nyaya iyi yembeveve nomunhu asingaite seasinganzwe. Matsi nembeveve, haanzwe, haagoni kutaura. Tikati kusatenda kunenge kuri mukereke, munhu uyu wakaita sekereke isina doctrine yakanaka. 1. Nyangwe ichiverenga Bhaibheri haino mweya. Uri kuzvinzwa? Nokuti mweya unobuda mubhaibheri ka? Havagone kunzwisisa Bhaibheri. Naizvozvo namanzwi avanotaura haana simba. Vanongotaurawo nyambo zvavo, vanongotaurawo pasina, vachinyepera vanhu kuti vari mukereke. Vanhu votosimudza maoko vachiimba vachiita sei, voenda kumba. Chechi haina simba, haigoni kutaura, havagoni kudzidzisa vanhu zvinhu chaizvo chaizvo. Uyezve havana mweya wokunzwa kuti shoko riri kudii. Vanhu vasino umwari. Zvichida chechi iyoyo inenge yakatanga yakanaka, ine munhu unogona kutungamirira zvakanaka. Musanyengerwe, nekuti pane dzimwe kereke dzinoita namabhibhi, dzinoita nemweya wetsvina, dzinoshandisa mishonga yadzo. Varipo maleaders emachechi akawanda anoshandisa uroyi hwen'anga kuti dzikukokorodzei dziuye muchechi. Nguva dzose munongoenda kuchechi asi hamuone bundutso, hamuone chinenge chichiitika imomo. Kana usingatozvishandira wega iwewe pamweya, usingazviverengere Bhaibheri nokuzvidzidzisa Bhaibheri nokuzvinamatira, hakuna kwaunoenda. Unongoendawo kuchechi kuya kuti tinoendawo kuchechi.
kungonozadzisa chete, asi uchizvinamatira woga. Iwo hausi kuzviziva. Zvakangofanana nenguva yekuti vaIsraeri vaenda kutemberi vachinopa mipiro yavo ikoko, asi mweya mutemberi manga musina, makanga mazara makororo oga. Pavaprista pakanga pasina uno mweya waMwari. Zvavakanga votoita zvaitonyangadza nyangwe nevanhu chaivo vaizviona. Vaigoita sei umbrau uchiti munofanira kuenda kutemberi, munobayira zvibayiro zvenyu ikoko, munodyira pamberi pavaprista navaRevhi, vaigoita sei? Mweya wembeveve ndousakwanisa kutaura. Mweya wamatsi ndoukusanzwa shoko. Naizvozvo kana usina kunzwisisa shoko, unongotaurawo zvaunongotaurawo, zvisina basa, zvisina simba, shoko risina simba. Kereke yose inokwanisa kunge yakadaro, kubva kuvadzidzi vavo, vadzidzisi vavo, mapastors, maelders, vose vose vanenge vane nzvimbo dzeukuru kusvikira pasi. Dzimwe nguva ivavo vanenge vatoo neimwe mission, chimwe chinangwa chisiri chekushumira Mwari. Munhu azvingwarira izvozvo. Kune munhu wakadzidza zvoushe hwaMwari, unokwanisa kunzwisisa kuti pano pashayiwa pawa panapa, kuti pano vanhu vari kutenderedzwa naSatani. Zvikanzi kana wamubata unomuisira pasi, achipupuma furo, achigeda-geda meno, uyo anoonda kwazvo, uye anoonda kwazvo. Zvingotaura kuti izvo vanenge vachidaidzira, vanenge vachishamatata, vachiita kunge vanoparidza zvinhu kwazvo, vachiparidza kunge vane hasha, vachiparidza kunge zvinonzi vanoita nemutsindo, ivo pasina chavari kuita. Vakawisirwa pasi kare naSatani. Vari kuparidza zvinhu zvenyika zvavo, hazvino mweya kana, hazvine betsero kuvanhu. Asi pane vanhu vanovimba nekereke, vasingavimbi naMwari. Varipo vazhinji vanoenda kumakereke vasingavimbi naMwari. Ndakambokupai mufananidzo wokunzi munenge muchinzi munotinamatirawo kukereke. Munofanirwa kubvunza kuti sei imi musiri kuenda kunonamatawo, muchida kungonamatirwa musi yose. Unonzwa dzimwe nguva kuti hatikwanisi, tine zvokuita. Munhu wakadaro next time akakudaro, usamupindure, uramba wakamunyararira. Zvichida muroyi, zvichida anoziva kuti kukereke kwenyu hakuna simba. Mumwe anenge achireva kuti anorambidzwa. Edzai vanhu vakadaro kuti muvaunze kuchechi kwenyu. Asi muzive kuti chechi handiyo inoponesa, shoko ndiro rinoponesa. Kana vaponeswa, vanofanirwa kubatwa nomweya kuti vave vanhu vakaponeswa. Ndakataura navadzidzi venyu kuti vaubudise vakasagona. Akavapindura akati, haiwa, rudzi rusingatendi, rudzi rusingatendi, ndichagara nemi kusvikira riniko? Ndichakuitirai mwoyo murefu kusvikira riniko? Uyai navo kwandiri, uyai naye kwandiri. Muri kupanzwa zviri kutaurwa naKristu.
And how long will I bear with you? Uzwa zvekutaura. Zvinonzi imi ndingadai ndakatokudzingai kudhara, muri vadzidzi venhema, hapana chamuri kuita. Kana zvinhu zvakadaro zvaitaurirwa vadzidzi saivava vadzidzi vakanga varipo vokutanga, vadzidzi vakanga varipo, nokuti wakakwira navatatu chete muguru, vamwe vose vakanga vasara vapfumbamwe nevamwe vadzidzi pamusoro pazvo, asi vakanga vasino simba. Zvikanzi ndichagara nemi kusvikira riniko? Vanhu vasingatendi. Chandiri kupedzera nguva yangu nemi chiiko? Hamugoni kukwedzera kutenda kwenyu here? Chii chinokutarisai kuti muwedzere kutenda? Mazuva ose ndinemi, ndinokuparidzirai munogara nemi, neni ndinokutsanangurirai shoko. Asi nanhasi hamuna kutenda. Hakuna kana nomumwe wenyu une simba. Munokundwa navadzidzi kana vaJohani Mubhabhatidzi, kana navadzidzi vavaFarisi. Zvikanzi vadzidzi vavaFarisi navaJohani Mubhabhatidzi vaita sei? Vaitsanya. Vaitsanya nokunyengetera. Naizvozvo vakanga vane simba kana rokubudisa mweya yakaipa. Vakanga vane simba kana rokuparidza. Ava vakanga vasingaita, vanga vana Jesu. Saka nokuva neJesu, vakanga vari pasi pekugulowa kwaJesu kuya. Jesu aivakavhira zvakawanda. Naizvozvo vakanga vari zinyekenyeke, vanga vakalakisa zvavo, vanga vasiri muchimbi-chimbi yokuda kupona kana yokuda kuita mabasa esimba. Vakanga vasingazvishuviri, vaingofara zvavo kuti vanofamba vari pedyo naJesu, kuti Jesu akasarudza ivo. Icho chirwere chakava navaIsraeri vakaparara. VaIsraeri havana kuziva kuti Israeri ndewekanguva, kuti hunobviswa pavamwe vanhu huchiiswa pana vamwe. Naizvozvo ivai nehuIsraeri hwokutenda zvamakapiwa naMwari, nokushingirira, nokuchema, nokugomera, muchitsvaga mweya nesimba. Muchenjere kuzviita sezvakaita vadzidzi ava. Zvikanzi chandinopedzera nguva yangu nemi chii? Zvamunonyengera vanhu muchiti muri kereke, zvamunonyengera vanhu muchiti muri vadzidzi vangu. Muri kupanzwa vanhu? Zvingwarirei izvozvo. Ivai nesimba. Namatai. Shingai kunamata, shingai kutsvaga mweya. Vhurai nzeve dzenyu munzwe mweya woutsvene uchitaura kwamuri. Muve nesimba. Ivai nesimba reshoko. Hamungavhundutswe nechinhu. Hamuvhundutswe nechinhu. Hamuvhundutswe kana nemweya yetsvina inenge ichidayira-dayira, inenge ichishamatata. Dzingai mweya yetsvina kubva kwamuri. Kristu wakadamara wakasvika pakutsamwa, nokuti naivo vainyadzisa iye, vaitukisa iye, vairakidza kuti havateereri mudzidzisi wavo, havade mudzidzisi wavo. Zvonziva nevamwe vaingoti aMugabe, aMugabe. Akanga ari makororo, akanga asinei nezvaaida vaMugabe kana zvavaitaura. Angangori makororo akaita
inda dzakarembera mahapwa umu dzichingosveta ropa. VaMugabe vanenge vachiita chinhu imwe chinhu, ivo vari kuita nepamwe. Tomboti vaMugabe vanga vakanaka. Vakazoshamisika vobviswa pachigaro navasvetasipa. Vose hapana kana nomumwe wakanga uchavada, vongo vanga vachembera vaMugabe. Nguva yavaiteererwa vachityiwa, vamwe vaitovashandisa ipapo vakauraya nyika. Nyika yakunetsa kugadzira nokuti corruption yawandisa. Munhu wese ari corrupt kubva kuri musoro zvichidzika pasi. Ende tokwanisa kuenda kumawere kwekuti tinozotadza kuita nyika. Muzai inonzi failed state. Ndokwatiri kuenda ikoko. Macrimes akuwanda, ugangster, hapasina nemilitary, hapasina discipline. Vari mumapurisa nemumauto ndo vakutonyanya kuita macrimes kupfuura vanhu. Apa mahurumende yacho inenge ichiparadza upfumi hwavanhu. Vanhu vakutambura kuti vaone chimwe chinhu, iyo inosvika yoparadza ipapo ichipa vanhu vekunze. Vachida kungozviitira madhora ivo chete. Havatotadzi. Muziva makaona vanhu vachitambura, vanhu vekwaMutoko vari kubviswa pana Makoma, vanhu vane dzimba dziri kuparadzwa dzavanga vasiya vachivaka. Ndopaunoona kuti nyika yaramba, nyika yatadza. Nekuti hapana ari kuvakombetseta, hapana ari kuedza kuvavakira zvinhu. Voti tinotangira futi pazero. Iti vanhu vari kubva kunze muri kungovabvumidza kuti vangoita zvose zvavanoda. The same councillors anenge aregedza vanhu vachivakira pasiripo, ndivavo vamwe chetevo vanozouya voparadza futi mumashure. Apa vagena vabira vanhu. Zvikanzi chakuitirai mwoyo murefu kusvikira rini? Kungoramba ndichingotolereta, kungoramba ndichingokunzwirai tsitsi nguva dzose. Charamba ndichikunzwirai tsitsi kusvikira riniko? Charamba ndichingoti muri vangu kusvikira rini pasina chamuri kuita? Zvikanzi vakauya naye kwaari akati achimuona pakarepo mweya ukamubvundisa, akawira pasi akakunguruka achipupuma furo. Mweya wangoona munhu uno umwari, uno humwari. Mweya wetsvina waona munhu une mweya wakanaka, ukabvunda ukatanga kuita zvisina basa. Wakutoataka pawakagara, uchitirai kutyisidzira uri mukati imomo. Waziva kuti patasvika panapa hapaipa.
Akamubvundisa akawira pasi akakunguruka achipopa mafuro. Iye akabvunza, baba vake achiti, Jesu wakanga wakatarisa? Akati, rekedza timboona asati aita basa rake, tione kuti madhimoni aya ari kuita sei. Zvikanzi ndozvaunoita so? Akabvunza akati, yava nguva yakadiniko kubvira izvozvi zvichimuwira? Zvakatanga rini zvinezvi? Zvikanzi kubva pauduku hwake, kubva achiri muduku. Kana yanga iri kereke yakanga isina simba kubva payakatangwa, kubva pamavambo. Yakanga yakabatwa nemweya wetsvina waiinyararidza nokuvhara nzeve dzayo. Kazhinji wakamuisira mumoto kana mumvura kuti umuparadze, asi kana muchigona kuita chinhu mutinzwirai tsitsi mutibatsire. Naizvozvo kereke yakanga iri in danger, ndinje yekuda kuparara, yekuda kuparadzwa nemweya yetsvina. Kereke yakanga iri mudhenja yemweya tsvina, yekuda kuparadzwa nemweya mutsvina. Mweya wetsvina yakanga yatotambira pedyo ichitsvaga kereke. Vanhu vane madhimoni vakanga vatouya votodisrupta maservices, vachitaura zvavanoda. So munozoona kuti kurwira kereke kunenge kwavapo pakati pemaleaders. Mweya wetsvina unenge wapo, zvaakutoplay out nyangwe during service. Nemuchizviona, mweya wetsvina unenge wada kuparadza. Dzimwe nguva yakanga yakasimba kusvikira mukuru wayo wafa. Zvisinei, zvakanaka kuti ipatsanuke kereke iyo, vanhu vasaridze kwavanoda kuenda, kuteerera uyu kana uyu. Rangarirai zvatinogara tichitaura kuti imi hamuziri imi munofanirwa kugara muchechi kusvikira mufe. Imi makafanira kuita basa raMwari. Naizvozvo munofanirwa kubuda mukereke muende munoita basa raMwari. Zvitori nani kuti kereke iyoyo ifu, vanhu vaitoita madisciples avo vabude vanodzidzisawo kwavo. Kana makanga muri 10,000 mukereke iyoyo, endai munofuma 10,000 churches. Kuti makada kutedzera vakuru venyu avo varikuda kuramba vakabata kereke, ivo varingodawo mafinancial benefits akanga achiwana mukuru wavo akanga aripo. Mazviona macho, musavatevera. Ibvai mabuda mukereke makaona kuti mukuru wenyu achemberawo, moenda. Mungadai musina kutombogara kusvikira panguva iyoyo, mungadai makaenda kare makanovamba kereke dzenyu. Pandakanga ndiri mukereke, hakuna chandaiwana ini, hakuna chaindibatsira mukati mekereke kusara kwakungoita fellowship navamwe. Vanhu vose vakanga varimomo, vazhinji vavo vakanga vasina umwari. Taingoti tiri kuendawo kuchechi, tingori boka zvedu revanhu vanongonzwanana.
Asi zvino kubva zvandakasiya kereke ndikatanga kunamata ndoga, ndichidzidza ndoga, ndatova nani kupfuura zvandakanga ndiri mukereke. Ndototangawo kudzidzisa. Unogamuchirawo zvakanaka, usingagamuchirawo unongopfuurira wotsvagawo kumwe kwaanowana kuri nani. Vanhu havazi vangu, ndiripo kungoparidza shoko nokuudza vanhu kuna Mwari, kuzivisa kuti kuna Mwari uriko kumusoro wavanofanira kutevera. Zvikanzi kana muchigona kutiitira chinhu, mutinzwire tsitsi, mutibatsire. Zvikanzi tikutsvagire rubatsiro, kana pane rubatsiro rwamungatipawo kuti tirarame, tigovawo kereke ine musoro, inoendera mberi, tibatsirei. Manzwa shoko rababa vamwana zvichida mukuru wekereke iyi, zvichida mukuru uyu imwe kereke hombe. Mwana uyu wakatobva mavari, asi haana oda. Kana yakanga iri Dutch Reformed, ine kamwe kabhuranchi kasina musoro wose, kakutova threat kuna baba, kune parent chechi yavo, nokuda kwekunyangadza kwakanoita. Kari kusvoresa baba, nekuti kana kari kaDutch Reformed kadiki, kari kusvoresa Dutch Reformed hombe iri pamusoro. Zvikunzi tarirai zvinoita vanhu vekuDutch Reformed, vanhu vose vongoreva. Asi kutaura kwake kwekuti mutinzwire tsitsi, hakuna kukwana kwekuti kana muchigona kuita chinhu, mutinzwire tsitsi. Zvitoratidza kuti baba vacho vakanga vasino kutenda. Dai vaitenda vaiti Mwari tiitirei nyasha. Hamungati kana muchigona kuita chinhu, nokuti Mwari vanogona zvose, hakuna zvinoramba. Zvichida baba vacho vanga vasingazive chavanonyatsoda. Baba vacho vakanga vasina kutenda kwakakwana. Ko mwana aizotenda seiko? Mwana akabva pavari. Kana baba vakanga vasina kutenda, zvivi zvavo zvose zvafumurwa nomwana. Zvikanzi tibatsirei. Musangobatsira mwana chete, mubatsirewo nesu isusu, nekuti hatichaziva kuti toita sei. Kereke yarasha pfungwa, haichaziva kuti yoenda kupi, kuti chakanaka chii. Hamuna mweya muchechi, chechi hombe nechechidiki, hamuna mweya musi, havazive shoko, naizvozvo vakarasika. Jesu akati kwaari, kana iwe uchigona kutenda, zvose zvingaitika kuna anotenda.
Munogona here kutenda vanhu? Tarirai kutenda kwokubwinya kwaJesu pagomo. Mozisi navaprofita. Munogona here kutenda? Rangarirai kuti takati vaprofita chii? Nenhoroondo navanyori hazvisiyani. Vaprofita navanyori, nekuti shoko rekuprofita rakauya munguva yokurarama kwaIsraeri, ichivaudza kuti fambai so. Naizvozvo vaprofita tikwanise kuvapatsanura nenhoroondo yavaIsraeri uye zvinei navanyori. Chinhu chimwe chete ichocho. Tendai kuti shoko raitsiurwa vaIsraeri naro navaprofita raishanda, kuti dai vairiteerera zvinhu zvaita zvakanaka, kuti uyezve pose pavakariteerera zvinhu zvakaita zvakanaka. Ivai nokutenda. Unogona here kutenda? Unoda kunzwa here zvinotaurwa navaprofita? Unochengetedza murayiro waMwari here? Unogona kutenda. Inzwai munzwe zvakaita mudhara uya. Pakarepo baba vomwana vakachema vachiti, ndinotenda, ndibatsirei pakusatenda kwangu. Kanza ndinokutenda, ndozvaari kutotaura. Handinokutenda, asi ndibatsirei pakutenda kwangu. Nekuti dai aitenda, dai akabuditsa dhimoni, dai aitenda, dai akagadzirisa kereke duku. Kana akanga asingaidi, ungadai wakairumura kuti matisina chekuita nayo. Ungadai wakaidimbura kubva kwaari. Dai akanga iri fauti yake yekereke diki. Kuti hai muzvionera isusu takuziyai isi takungoita zvinhu zvekuita. Kusatenda kwababa wavo kusina kukwana kungotoparadza mwana. Kanzi ndinotenda, ndibatsire pakusatenda kwangu. Kanzi wakachema. Aiwa, ndinoda kutenda ini, asi ndinokusatenda mandiri. Ngative nekutenda kwakakwana kwakazara. Musasarudze zvamunoda, sarudzai zvinoda Mwari. Itai zvinoda Mwari. Muzadziswe kutenda kwenyu. Ndiko kuteverera Jesu, ndiko kufamba mumakwara aishe wedu Jesu Kristu. Zvino Jesu akati achiona vanhu vazhinji vachimhanyirana pamwe chete, akarayira mweya wakaipa akati kwauri, iwe mweya wembeveve nematsi, ndinokurayira kuti ubve maari. Urege kupindazve maari. Kanzi vanhu vangomhanyira kwaari. Vanhu vaya vekudhisitebha, varikuita ruzha, vachiita noizi, vachidhonza dhonza vadzidzi, vachivatuka. Zvanzi mhomho yako yarekidza ndifanobuditsa mweya chii vasati vasvika. Vasvike munhare raiti. Tingatozvitadza kana kuponesa munhu pano. Vakuita zvavo zvavanenge vachiita. Vakamutora vakaenda naye. Vanhu vachimhanya vakasvika kwaari vakasvika vapona. Vakutoshamisa kuti koomana sei? Ko mweya wakaipa wabuda sei para? Vatova nokutya.
Zvikanzi wakatsiurwa, zvikanzi buda maari usazopindazve. Buda maari mweya wembeveve nowematsi usazopindazve. Zvikanzi ukadanidzira ukamubvundisa zvikuru ukabuda akafanana nemunhu akafa. Peace. Muri kunzwa? Zvikanzi pakava norunyararo. Kana iri kereke yakava norunyararo. Kana ari munhu wanzi wakanga wakaita kunge akafa. Kupenga penga kwose kuyakwe kwapera. Waita kunge munhu akarara zvake. Zvichida munhu asi kutomborota chinhu. Haasi kutombomuvha kana maziso ake haasi kutombomuvha. Kuratidza kuti ane zviroto zvakaipa zvaari kuita. Anzwa wakati zii. Pakava nerunyararo. Zvose zvaimutambudza zvakanga zvapera. Zvaenda. Mweya wakadanidzira kupedzisira uchibuda kwaari uchitiza. Zvikanzi ukamubvundisa zvikuru. Kumubvundisa uku toda kuvimba kuti zvakafanana nekutemerwa nyora navaroi. Nekuti zviri panyora idzodzo hauzivi kuti chii. Zvinosanganisa ropa nezvimwe. Ropa remadhimoni akaenda, remadhimoni akara, ropa revanhu vakanga vane mashavi avo uhipi. Ndozvinenge zvakuiswa mauri. Saka zvichinzi hakuna kutemerwa nyora. Usatemera vana nyora. Zvinotoitwa nemuroyi zvinhu zvakadaro. Muroyi ndiye anototemera nyora. Naizvozvo dzimwe nguva mweya yetsvina iyoyo inobva yanobatira napanyama. Kuti mweya nenyama zvave chinhu chimwe chete. Yaita take over. Saka kumubvundisa uku zviri kuita kunge zviri kunonokwatanurwa zvakanga zvapinda munyama. Cheropa ichi chabva chabviswa kubva mumwana. Zvakanzi pachinenge chakubuda chichidhirena chichibuda nepanyora padzo chakamubvundisa. Chakanga chapararira kuruoko kuti abe, kumuromo kuti ataure nhema, kunhengo dzemuviri dzoupombwe. Pfungwa dzakanga dzouhwipi. Makumbo akanga ovangira zvakaipa. Zvikanzi chakadzurwa chakanga chapinda kwose kunhengo dzemuviri dzose. Chikabuda. Munhu wakava in peace. Kanzi vazhinji vakati afa, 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 afa. Vauraya. Vanga vakuda kutoita rumwe ruzha rwokuti voda kurova vanhu. Asi Jesu akabata ruoko rwake akamusimudza. Iye akasimuka. Kana zvikanzi wabatwa ruoko naJesu zvinoreva chii? Zvikanzi wakudhairektwa naJesu. Wakudhairektwa neshoko raMwari. Wakudhairektwa nemweya mutsvene. Ndokubatwa ruoko. Zvikanzi akamusimudza. Wakanga wawira pasi. Wakamusimudza. Kereke yakanga yawira pasi ikasumudzwa neshoko raMwari. Ikasumudzwa nemweya waMwari. Tinoda Jesu, tinoda shoko raMwari, tinoda mirayiro yaMwari kuti tisimuke.
tinoda kudzidza pana vaprofita kuti tinofanira kuwedzera kutenda kwedu. Ngatitendei. Akati apinda mumba, vadzidzi vake vakamubvunza vari boga vachiti, isu takanga tisingagoni neiko kuubudisa? Akati kwavari, rudzi urwu harungangobudi asina kunyengetera. Kunyengetera. Ini ndakati ndichakudzidzisai kunyengetera. Tichasvika pasiteji yekunyengetera. Iri kuuya zvayo. Tine nzirawo dzatinonyengetera nadzo. Hatingonyengetera chete fange zvinongoita vamwe. Handisi kuti izvo zvavanoita hazvishande, zvinoshanda. Nekuti kana vachinyengetera mumweya nomuzvokwadi zvinoshanda. Naizvozvo munofanirwa kunyengetera mumweya nomuzvokwadi. Asi kunyengetera mumweya nomuzvokwadi kune mavambo azvo. Kune dzidzo yatinofanirwa kupinda nemayo. Dai zvichingoita kuti patinongokunamatirai, pamunenge muchiningira, pamunenge muchipawo upenyu hwenyu kuna Kristu paya, zvongopinda mamuri. Chomweya chongopinda mamuri chokudzidzisai kunamata, chokudzidzisai kunyengetera kwakanaka kunobuditsa madhimoni. Dai zvaiitika izvozvo. Asi nedzimwe nguva dzinokundikana. Isusu chatinenge tichitaura kuti kunyengetera uku kunoreza kutenda kwenyu. Kunoreza murayiro navaprofita. Kunoreza kubwinya muna Jesu Kristu maboy. Tinoda kuti kutenda kwenyu kuwedzerwe. Munhu woga woga unotenda zvakasiyana, level yake yakasiyana. Nyangwe tichiita zvinhu zvimwe chete tinokwanisa kuita pamalevels akasiyana. Naizvozvo tinotarisa kuti nemiwo kana motenda, muchatendawo kupfuura Yesu. Mwari achakuropafadzai sevanhu vachange vachibudira kunoita basa raMwari. Mwari achakuropafadzai kupfuura Yesu. Isu tingori vadzidzisi chete. Asi munokwanisa kuita zvakapfuura isusu. Namashoko aiwawo, hama dzadiwa, ndinoti chengetedzai murayiro waMwari. Muravewo zvinobva kuna vaprofita. Ndiye Mwari wenyu woga akakubudisai muIjipita, nyika youranda, yokunge makabatwa nemweya wematsi noumbeveve. Tukanzi musave navamwe mwari, vamwari kunze kwangu. Musazviitira vafananidzo. Chifananidzo chakare chingori chimuti chakaumbwa kana chidombo chakavezwa. Zvikanzi chakanga chiri chimumumu, chisinganzwe, chisingaone, chisingabate, chisingataure napahuro pacho. Musave saizvo. Makazvinamata munozvitodza izvozvo. Zvikanzi musareve zita rangu pasina. Zita rangu ribatei neukosha, muzive kuti rinoyera. Kana motaura pamberi pavanhu, makutoda kubuditsa mweya yetsvina, makutoda kutanda mweya yakaipa. Chengetedzai masabata angu. Chengetedzai runyararo. Chengetedzai pisi inowanikwa kubva mandiri. Chengetedzai zororo rinowanikwa kubva muna Kristu Jesu muna Mwari. Kudzai baba venyu namai venyu. Kudzai zvakakutangirai izvozvo izvo.
zvamakanzwa zvikudzei, zvamunotaurirwa kunzi ndizvo murayiro, ndizvo Mozisi, ndizvo vaprofita, ndizvo Eriya. Kudzai izvozvo nyangwe zvamunotaurirwa kunzi ndizvo Jesu, ndizvo gospel, zvikudzei. Rangarirai inzwi racho, muite sezvarinotaura. Musauraye, musabe, musaite upofu, musareve nhema, musaite ruchiva. Zadzisai mirayiro yaMwari, itai murayiro waMwari, nzwisisai, itai nechido, muzive kuti zvose zvamunoita izvi zvine simba rokubwinya. Amadiwa kusvikira tichisangana zvakare, ndoti Mwari ngaave nemi, akuvhenekerei.